I'm not going to Pane dambudziko tuona kuti hatigone here kutanga tambozama kugadzirisa panechi pane problem so ta nguva yese yataita tasika ta vane kukurukura na mai Marko wakatudzawo mararamiro avo avaita kubva pakutanga kusvika pari nhasi kusvika zvazokonzeresa kuti nhasi nesuo tinge tiri tinosvika pamba panapa vakurukura sekukurukura kwatakamboita nemibaba baba Marko nezuro so toda kuti tinge tiri tinokurukura zvakare ngatitendere baba Marko muri apa namai vari apa tomboona kuti pane dambudziko pacho ndepapi uye rikataurwa nemuromo harigoneri kunge riri rinodi rinopera chiregai kutaura muchizvifunga imimi kuti uyu akanditadzira zvakati handiti kana kuti uyu akandi tirege kuchinongedzana zvigumbo zvakanyanya but tichitaura tichitine mundangaro yeava roona pandorea mune vana venyu vakanaka zvisingaiti vana boys vanoradza kutoti even patasvika panapa vapana vaneto nerespect muri kuona pandorea so vakure vari paenvironment pavo musha ndewanuno handewavava va amen usadombo munozviona sei ameno imi semuridzi wenyaya makafambira nyaya dzacho kubva pakutanga munoonawo sei Asi imimi sasadombo toda kuti timbotaura handiti nyaya dzacho dzaiuya kwamuri muchidzinzwa imi mowe imimi semunhu aipirwa samutongi gava zvakare nguva zhinji paiuya nyaya kazhinji zvainongedzera kupi mukutaurwa kwaita nyaya zvainyanyo poinda kupi kureswerana unoona kuti imi munobva uenda swera nayo samari imba inodaro dzimwe nguva unoita sekunozvinyara zvinokunda zvinhu unokwanisa kugarisana kana uchitiasvika kana kune unoona wataka kuita nezi ndaibva ndasudurora munoezina kureva kuti muchiudza kuroti ane paanga asinganyararewo muzukuru wangu dzimwe nguva akabva kutanga akanga asingambonyarara kusvika akazonitaura inda mungonyarara Alright. Saka makabva mangoziyawo zvakare kuti petani ndosiyana kana musoro jaibva wapedza kuti warudzwa mudhuro waina kana ndakatorara inemisi kana pawazonetsana mangwana acho akabuda achienda kuvari mupaki ndakangoenda katara zvinhu zvenyu zvamuri kuramba muchiita kaizvo
Baba Mako, Makasunuka, who would the Omurume way to Damuzik, Ramgada Rumchuona, Nogona Rir, no Kangansa in a Ringa Rir. Nekut Terirao. So don't that to doubt it, Tingo, it is also a session I to doubt it. So Baba Mako, Chamogarapana, Dogarap.